Stanford, uyazana ngule na uyako yebudana nanye mzimai wangu. Steni, uyazana ngule na uyako yebudana nanye mzimai wangu. Oya kwambia kwenda kapi. Tibire itinzwe. Bamsure. Inyai ndekudaiso. Ndikabata ma message yemurumo yanetwa Stanford. Ndinabata ma message yemurumo yanetwa Stanford. Ngara kweso kupata inetsana kwese. Chiti muzima yangu aenda ndamtera adzoka, aenda ndamtera adzoka. Pesa abana share kuti zvinizvi pazvikubva chepo ndo papi. Apo anga murume wa Stanford muningina wangu. Munhu wandaisa padhuze zvokuti kana chinhu chaida nekuti aiwaenda kumba unopiwa. Akati andu achakati enda kumba unopiwa. But nhasi uno ndasikaziva kuti anga muningina akutosvikawo pakutonditorera mukadzi. Saka ndabatawo mameseji yaye handina kuzogona kuzoziva kuti Stanford uyu ndoupi chaiye. Saka tazogara pasi takuzotaurawo nyaya iyi. Saka mazima angu ndipakati aiwa ndi Stanford upi? Stanford uyu muningina wenyu. Ndikati aiwa hazvina kuipa izvo kanaka izvi. Saka ndopa takazongogara pasiwo chibva tazongotaurawo nyaya iye. Bva tazoendawo kwaSabhuku. Chesho tataurawo nayo murume andi wa Stanford. Saka nyaya yake zvakewo sokutaura kwakaita hana kuda kuramba. Kune pamwe pangada kuda kunzvenga. Saka foni andandikabata ma message nema audio. Yanga kakati tsemuke mchana saka waiti pakudzanya pepa yapa yangomanya. Ndikati aiwa Sabhuku sine yazvo mozvo. Chiteka nditanga ndagadzisa foni tachiseta chinyowani kuitira kuti zvinhu zvinatse kubuda. Saka nezvimwe zvatanga tisina kana kutomboona zvikukutu ndopa tikazonasa kuzozviona mushe katoti saka Stanford ikatanga tatua. Saka ndina zvakawanda zvandinotaura pamberi pachangamire ndotaura chimira takadaro ndiri pa. Pane pandida kunyatsojekesa. Pamakatonga nyaya kwaSabhuku anditi. Akaratidza kuramba yakatobvuma. Akabvuma zvake. Panga aramba ndokuti anzi hatina kuraratisa. Zvakanaka. Ukamba wenyu wakamira sei kubamudiki wakautaura? Wedzinza here ukwana mai here zvakamira sei? Ndokwana baba. Onaika? Ndo mumbaka. Adetone bami. Nyaya yakutaura ende chokwadi. But tiregenza nguri muitikirwa zvakaita. Inini ndandisina namba dzamai guru wangu. Saka kune musikana aigara kuvillage kwedu. Wandikambodana naye ndikarambana naye. Kumusha kwokudharu kwenu aitoshanda muvillage medu. Saka ameguru vaizviziva kuti ndadane nemusikana. Ameguru vakabva vasiyana namukoma ava vakanetsana bva vaenda kwavo. Ndobva vanditanga pamameseji zvakanzi yesisteni ndakusuwa. Ndakati ndiani uyu? Zvakanzi ndini Ivy ndichiri kukuda. Ndikati musikana wangu wandikaramba naye yandirangarira. Pandatanga kutaura nawo ndichiti ndotaura nemusikana wangu. Tichitaura saka pane pakatopera zve1 week nyavo. Ndichiti ndotaura nemusikana wangu. Ndobva wazondibuda pachina zvakanzi Steni ndini my Dion. Ndakati ameguru ndimanditaura naye ndichiti ndotaura nemusikana wangu. Zvakanzi Steni ko zvakaipei. Ndobva ndatoenda kutsvaka airtime yekufona kwangu kumameseji. Ndida kuzoti chokwadi here. Ndikutofona ndonzwa ndiwo zveshuwa. Saka ndakata foni yangu. Ndobva waitindisa meseji zvakanzi Steni zvakaipei kuti tidanane shawa wangu. Inini saka kubva ipapo ndakazongoramba ndingotaurawo nawo. Iyo nyaya yemakorokota. Ndada kuhwanda nemunhu uyu. Pinda boti. Nauyika inenge yatosvika nokuti mukomana uyu kwawo ari kuti handaiziva kuti ndamai guru. Asi akazofona achida kupuruvha kuti azive kuti ndiwe. Akabva aziva kuti ndiwo. Zvorudo hapana chakachinja. Akabva angokondinya kuratidza kuti akawirirana nazvo. Saka achitoziva hake kuti mudzimai womukoma wako wandii. Saka hatina kwatinoenda nokuti asvika asi auyo ndingi muridzi wemukadzi ataura kuti
pano paangada kuramba asi akazoita se akabvuma akazobvuma zvati ndizvo pano paangoda kuramba kuti anakurana asi hanzi ukazoita se akazobvuma madzimai achari munomi uyaitinzwe vachiuya iweweka azakuhwanda tokavhundukwavaikakochooneka miri wese unohwanda fesi chete saka nhau yako yaunotodudza zvekungondurira kuti iwokazvigamuchira zvaitawa nani naamai guru saka zvaitawa naamai guru ndizvozvo zvokuti mugere muchigara nesa statement yako yawatakotaura wangoti zvitaurwa zvizvo wabvuma kare zvako yange arongedzero zvako zvawanga uda kumwisa zvopasi wabvuma kare izvo pamusoro ndachunga dzungwa uyo anga ataura kuti pane upo akazoona mufoni ndizvo kuparara vese handiti but tisati taenda zvachikure kuva ambuya boy irani apo makati akanga nako azinzi wanzwa here pikisa pikisa apo ameguru apo vegara kupindura ini ndegara iwe ndiwe ukabatirwa mameseji uchidzisiteni vazinzi ndiwe munhu wachona uri kunzi iwe ukarara nemudzimai iwo mudzimai ndakutaura iwe kuti iwe ukaita se ukarara naye kanzi kai kamwe chete kana kakaita 100 times zvakufanana nganga mukadzi wanzwaka chinopopohwa nomukadzi chinonzi vabvunze kuti tikarara papi vabvunza kutaurika nameguru takasangana waudze nenzvimbo yacho kubhindura kumba kwandaigara ino wakwanza regai tibatangopinda tinopedzerwa nguva tatoda kuti nyaya yachida kuna changamiri kana une chekutaura changamiri unopa nguva yekudi yekutaura titaona kuti ngarambe tichitenderera nyaya yapachena changamiri takuisiya kwamuri mukomana anga abvuma kare tatafunga kuti angati azoda kupedzera dare nguva angakurudza kupfeka muramba kuti munhu anga abvuma but ada kuti tibvesera tazowedzera chaji yacho pamusoro yekuti chakuti anenge nhubu wanga wabvuma zvakanaka nyaya yako samuura kupedzera nguva izvinenge zvinene basa redu zvabuda pachena kuti wakatora amai guru nengi ukama hwakamira sei wandanzwa mwana wababa wako heroyo ukamamana umutupo wingoriuzoingorinzwa natikujekeserai tsvage ukama kutaura kuti wakanerera vanhu vakunzveka uyo iwo na baba wako ndina baba wangu uyo ana baba wake hamugari muvhileji rimwe chete togara muvhileji rimwe chete hamusi wedzinza rimwe chete tisi wedzinza rimwe chete hakuna here anokwanisa kuziva kunara kutsanangura ukama huripo pakati pevanhu ava tibatsirei pamusoro ichangamiri muri dzangu isi uyu mwana wangu uyo mwana wangu kutadzirana chito kwavakaita asi vana verudzi rwuchete pane makuna chibhumbu chete chii chauda kuti murume akubhadhirari mwina wako kuti aikatora mukadzi wako ngateerereiko mapurisa pamusoro nekatanozvinaseva semuningina hangu swayo hanzoda kuti timunyangwe semunhu anenge anogara padhuze oneni kudai anongobhatirwa kemobesefu gai tisapedze nguva toda kuti nyaya dzakadai dzisarambe dziparwa uchapiwa mombe 400 ndodza uchapiwa kwete 7 uchapiwa mombe 4 iwe ndinoda mombe 4 dzaunozopa murume mukoma wako utazozvipamidza kuti zvekutora amai zio zvinonzwika ndozvandinoda ndinoda mombe 4 ina dzaunozopa murume dzinoyarini mombe idzodzo ini hangu kumwe pachangu handakana chanina ngori inini kana huku chayandina ndikutaura nai tinofara mhosati kana huku chayandina hamene kuti munoita sei
itai panopera masvondo mairi toda mombe idzodzo dziuye tatambomuti ngaataure ega tizive kuti dzimwe togona kumurerutsira saka egai kuti panopera masvondo mairi toda mombe ina dziuye tipe murume uyu amai ndozoda mbudzi mbiri zvamunozounza kwamambo zviri musazotidana futi nababa munene zviri kunzwika musazotipamhidza kuti toda mbudzi mbiri panopera masvondo mairi toda mbudzi zodziuye kwamambo zviri kunzwika ndinge ndikutaura zenekubro ina angushe kutaura kana avhuma zvakaiwa ndina kukwenda kumberi hanzi pabatwa makuna panozoda mombe mbiri dzinozoya kwamambo yekumhondoro neyekuchenurisa waichena yekuchenura nemakuna mombe mbiri wanzwa zvinozodiwa kwamambo panozodiwa mombe mbiri dzinoya kwamambo newaichena yekuchenurisa zvinizvo zvinotodiwa tigone kuchenura chiropa chamakaita chekusangana kweropa rehukama zvinozwika Direto mesmo.